Handy. But in Tukumberu. Ha? Muno muri busy anyway. Kusarana na masiti kudai. Hamno muri busy. Yes. Tadzoka, guys. Shoka. Yeah, video ndatora. Chakutumira video. Video ndatora chakutumira video ndatora guys. Chakutumira video. Pasipa underground pasipa sapa guys, pasipa sapa. Parikufamba zvitima. Mukuna tukutsika pamusoro apa. Pasapa pane zvitima zvinofamba apa. Ndopatanga tiri memukude. Zvitima kudai. Sazongonobudira tave mutown pa Central London zvirifamba sei. Thanks Teresa, thank you Teresa. Haiwa tiri busy. Kuzara kudai. Kuzara kudai. Police. The police is out in ambulance. In ambulance. We are with here in Bergudas name. Rumador. Tunofunza kuti kwayanzi kudiko newa. Kutobvisa shedi zvavo vakutoita yavanoda. Mustreet imomo. Green light. When machiva chaina akatoita zvima uyu zvavo kuno zvima restaurant zvavo zvechichaina zvakanyorwa nechichena. Kuti tinoona hatina kuzotsvaka kune Samsung ndekupi tiziye price. Yes. Kuti kuno kwanaka kachipa than uku. Kanga kachipera uku. Iyi app iyi. Oh, iyi agent le. 3. Iyi agent. Oh, iyo. Iyo. Iya, inodhura. Iyo network muno. Escuzi. Network yanga yatiza ba isatapinda mshopu mosaka network yanga yatiza. Right, safari suits for old men. Vanasekuru venyu izvo. Dodura. Masuti anda swag. Quality is a Machiraka? My way. What's I know the most expensive? Oh, I imagine. No Oxford district I to today. Hakuna timu ya Brighton Oxford watu soka timu. Hakuna timu ya Brighton Oxford jiji. Oxford United. Kwanza miende ku Liverpool, London Liverpool Street Market. Ndekupi koko? Kunei? Handa tisikuwa, urukuwa. Urikuwa. This is the famous street, Oxford Street. The famous street, Oxford Street. Toda kuzova bana batakwenda ku Buckingham. Wa mamsina mundu makachibona 15 pounds. Ndo mamita kuna zvakachipa zvirimo. 15 pounds.
Samoti muOxford Street mukatadza kuwanikwa inonzi primary. Irimo saka musati those expensive streets. No. Mune zvinhu zvakachipa. Kuspa kwa alas. Dei wakatouya nesu so ipo paya. Inde mabhegi. Ishopu yemabhegi. Ma? Woizvi. Choita mari wei. Izvi zvivanizvi. Aiwa. Tinawo vana vakuAfrica vakazara vanoto vakazara vanotoita zvimashopu zvotengesa izvo zvakachipa zvimalipstick zvimachichichi. Tinavo. Avo tiri Nigeria wa. Nigeria tirimo muno. Tichifamba tichienda takaenda. Kai lonely ndide wakauya zvi. Andingadi wakauya nesi. Izvo zvitiri kutofamba muna Oxford Street so. Izvo zvichona takadai. Tikutofamba muna Oxford Street so pakwalas. Ingadi izvo zvakatouya so. Ndeti chitongunduruka newe muno. Tatoipedza ka Oxford Street. Aisati. Yugiri korongeri kune mamashopu kuseri. Toita zvemafruits guys. Toita zvemafruits. Aya marestaurants aya. Sure. Do we go there? Then mbobvunza. Hey, comment section. That's the primary at the end of the street. Number 2 ndakuinda kwere guys. Ndingokutsika ndisa ndaona primary. Ndoshopa ndakajaira kaenda ndojera kuona stere. Isebesi. Kukuzotina iwe manje tigere pansi. Amusi happy. Todarika. Hadura, right in the street, it's expensive. 20 pounds? Oh, ni mezani? 20? Oh, you. Ndisaka mambo taura mukati inodhurela ndani iwe. Aiwa man, achiti kudhura ngokuti maybe imwe yayi. Ife iwe chetu kupo. Subway icho ita zvima yakachipa nani cheaper. And a plate with nice coffee sandwich. Hands go to Selfridge ndekupiwo. Selfridge department store. Asasi kana musadaro vedwe ndiye ndikotara kumisa blue country ende usadaro iwo ende kundokuro yakako kunodhura kuda tsinde naye ngatigare pa Subway apa ichi ndakambochidla ichi andiwo roots ichi ndochisiva ichi atinde kwatoziva kai for designer sa handitengi madesigner ini kupfeka sha chino ndakavhara designer ndezveimi masikana
Dimune cash my designer. Me, I don't have cash designer. I wear Primark. That's okay. Tadzoka pane checho kumboisa madhoritos ekumboiswa nekikiri ekumboisa machisi ichi chemadhoritos ekumboiswa chisi chiya chematwista ichi display and the corner. Think I said like think it's a great season. Think I great season. Great season. Queen, mamuzvizivi chingotengai vana muzvitesta mapedza aufa muti vaise chilisi ndakuudza iri gaindogara panze great season kutumwa zvedu great season cold any spanta lemon kweni ndinozokurumidza pari kunaya naye mutotogara pa inokurumidza kupombonoka kaini guys kusvika panzvimbo kudai ndokurumidza kupombonoka zvokuti munototi uyu munhu agara panzvimbo fast ndinokasira kupombonoka zvokuti moms nditengereiwo nendimla uya patiri kana uri mulandani guys ndinokurumidza kupombonoka zvokuti munototi munhu aufa anzi naLily Prioros maakuchirungu chechirungu shuwa tirimo isi tiri kutofamba zvedu but handisati ndaona kuti difference ndingoona kunge tiri kungofamba hedu hanzi meatball Mariana and ipo pano here naichena chiri pano here naichena ichi meatball Mariana chacho nitele nditogara ndanochinja nguva ichipo ndimanyi esi gulesi muri seisei chembereso muri seisei tiri muOxford Street no matter Savona, how are you? Ebonanzi chiripo unosati ratenga kuti ndatenga chachite kwazobva mana kunana kana nakamboshata iwe usagwadziwe wewe padotenge kwa chino ichi meatball Mariana on Italian heb mina ndo waudza meatball Mariana on Italian heb meatball Mariana on Italian heb meatball Mariana on Italian heb meatball Mariana on meatball Mariana meatball Mariana on Italian heb meatball Mariana tenga ichinonzi meatball Mariana on Italian heb anochinja zvasadaisa meatball Mariana ichi meatball Mariana on Italian heb chovava nditika guys ndisakanga mushi ndachinja kuti ndisakanga mushi guys kuti ndisakanga mwe guys utenda uchimba meatball Mariana on Italian heb meatball ayakuuya meatball Mariana ndoimba kuti usakangamwe unosvika wakangamwa usvika wakangamwa kuti zvekuimba usakangawe chanangofarira hangu guys ndechekuti pamasainasi apa ndirikavhati guys asati atanga kundiataka masainasi wedha chinenge iri kutondibvuma pamasainasi apa hapana ataki
asandaweni attack pamasinus aiwa asandaweni attack pamasinus kana ansati iwe Lina ndinokubewa neconfusion asi kuti anditadisa kanga mwezvi Italian yebhu kwa Mariana mitibo Mariana with Italian yebhu mandisetsa kune African food guys uko kune African food uko pamanyana ndichadozvionera sisadza rangu sisadza mira ndimboenda kundoona ndikune ko vari kuda kudzoka wani kuda kuenda kundimbona kuti kune African food vari kuenda ipa kuva kudzoka sei saka kuna sadza vari kutsvagawo sadza kuna sadza hakuna sadza no sadza hakuna sadza ndati ndide kutarisa kuti kune izvo ndokuda kudzoka kuda kudzoka andadotevera nonoti haufa and the hello gossip lovers. She knows hello gossip lovers. You do gossip, my sister, for a living, or my brother. You do gossip for a living. Panama paside pang warunya so shira guys. Warunya so shira. Panama paside pang warunya so shira. Kule shutamba. Rakura win. Mire ruye mruwe. Messi wakungoimba mitibo Mariana on Italian hips. Mitibo Mariana on Italian hips. Mitibo Mariana on Italian hips. Wakungoimba. Kamera ispindisa kekusha. Mira tuone Martinez kuti pane plan here. Pane munhu atiredzana kuti kwai kuda kutirevera kwai musatore munhu kune munhu atiredzana kuda kutirevera but anotirevera kupi. Mirai guys. Mzvacho akaipa apakaipa guys pana kumira musha Sandra uyo tinga uyo tsenga uyo akuzvidlira guys vanhu vakuzvidlira guys people are eating mbiwabvudza vakutarisana kisi tsvo kisi mwa kisanai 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 kuridzira zvake bhurugwa rake raroda kudonha kuridzira zvake bhurugwa rake raroda kudonha raroda kudonha Sandra uya ndokukuisira zvilo uya kuWhatsApp ndokuisira current location uya kuWhatsApp ndokuisira current location
Sisi will. Acho que cruzirá aqui pro Pará. Shopping show de Amari, guys. Shopping show de Amari. Kote kutamba. Makambona kuti dressing yevana va simple sei guys, mambo zvona tasemoni simple dressing yevana, simple dressing vana ise takafiririra guys. Thank you. That is hot. What? Yeah. Very hot. What do you want to drink here? Kwai munotenga pepi sina sugar kwechichichi ichuse ndoda ngudrink komatengere isina sugar Hey, what I think the original. ine sugar. Guys, on my jalapeno. Machitesta I will drink them with I have chili sauce, but I have chili spice. But I have jalapeno. I don't know that. zvida zvovava guys, zvandanzi nditenge nemadhayari zangu aya. Chakatsvukira kuvava maiwe nasi zvangu. Fumayewe achivavishi very simple, Ebon. Very simple. Very simple. Take a Africa is so. Nani akachena zvotoda undovaonesa. Kwaitone mari yana chinhu ndoyani ndokudya. But chinhu chacho chidiki ichi matitogutana chinhu ichochi. Chidiki ichi ematenga chihombe. Mamuzi chovava. Iko uda kunditengera usina kundibvunza iwe. Unonditengera chinhu chidiki chare. Achivavishi. Chovava, but not spirit. Why in Chennai should have asked for chili sauce on my don't want to Pama. I'll go on Pama. This too. Go with that. Go with the chili. When I say I got chicken, I'll make chili. Chili. Which one? 12 kunzi chili yake. Anamnya zodila. Because dia kan zodila. Dia kan zodila guys. Dia juste kumbabira. Chonaka. Kandi dzogera nokuroti no same order. And look, I'm taking the same order. Chini Mariana, Chini meatball. No one same order. Do me booty. Do me where are you?
kudzoka ipi guys ndikuzvidzira zvangu motikari ndidzoke munoroya imi motikari ndidzoke kupi imi kwami kunakigwa ini tikomedza matete kuafrica usikana nyama yomwe airambigwisadza thank you matiaishe thank you guys nyama yomwe airambigwisadza guys kuti kwaiti mipa hana kudla izvo ingazvizivo guys because I always add extra bacon. No, I don't bacon. And I don't bacon. Kwa isungo medza matetiri kuno kwasadza. Guys, na mimi mwarambi kusadza. Medza yenu. Iwe vuka. Vuka usatambe neniwe. Usatambe neni vuka yo. Kushitara zvada because ndinoenda kuitira every day ndikuita live nditi vuka ndikuda extra date ya. Vuka extra date yangu. Vuka extra date yangu ndikuitira every day life. Yeah. Usataura zvinhu zvakadaro. Chakudumidza upera. Chatopera guys. Chatopera guys. Chakudumidza upera wichi chavichi. Guys. Chatopera guys. Chatopera chakudumidza upera icho guys. Spam chelele should say muna Oxford Street chakunzwa kupera ichi matiro diko ndopama ndimbotenga chiri different ndimboduza ichi chiri different ndimbola chimwe kwa chipatlo aiwa tatenda kuna kuna masipatlo kuno hakuna sipatlo kuna sipatlo kuno sipatlo shapera pararimisha Sachi chapera ichi chatopera mukoma godzo chatopera cha just like that. Nah, ngavatenge chimwe name. Kuti watenga chimwe. Church. Marianne. Got you. Marianne chinenge chine extra chili sauce. Name. Zvanyirira kunichi chakunza upera. Imunotengera chiduku sei chinhu chakadai. Aiwa. Eh. Vaida kutraya kutanga noti munochifarira here. Musanditry. Chinhu ngachingotengwa chatogwa nemadhayari kuti chinonaka. Ndichiri kunaka. Madhayari dzenyu vatrust kudaro. Aiwa chachinaka. Vagona zvekuti choice. Saka inotenga chi. Why try beef and cheese ndakazvijaira tobuda izvozvi toda Mariana timbowawo Mariana beef and cheese Zimbabwe ku beef and cheese ku Africa ku beef and cheese bo zvokuti hobo toda Mariana toda mbuya varitoda kutodya chavo chihobobe Pepsi ndio Pepsi atinayo kuZimbabwe dzakasiyana ndi
because you test zvakanaka. It's normal peps. Kuya iri kuchi. That's my mom said. Amen. I peps test zvakanaka. It's normal. Ngawatenge zvirayiwa zvioperi. Atenge wadi. Tu azvioperi wadi izvo chinopera. I peps inonaka. Vachikurumidza kuenda nacho chana ndaguta ndichitakura kana ndaguta ndochiisa mbegi chikanda chaiko mbegi mungadidi enda nacho oh okay kuchini basa rechanontarija arikundinongedzera kuti kwai madonza chivharo haimi ichi chebasa re chebasa re you're going bye-bye waindake mukomana ushu wadla waenda mukomana hanzi mukoma godhora ndevazivi unoda kuvaziva amene mudhayari dzati handikuzivei aiwa pepsi yekuko iri kuwanzwa mvura guys iyi pepsi inonaka ikuta kunge umwe amene kana nyora yanzi ndogona cha mukadzi wenyu chitunga kwaenjoy samabhodhi iwe mimi zvesamabhodhi futi ukazontaura zvezvoteka kudlaza kuchiti kwaisamabhodhi zvinoitika nemi zvazvya imi vechidiki muchiri kuda kumboimpresa imi vechidiki muchida kumboimpresa nekuonekwa yaonekwa ndimwenda zvesamabhodhi isi hachedi zvesamabhodhi isu isi tongozvidlira kuenda tirege zvangu kudla ndadi ndokangomeka chonoenda kujimu chete zvekuti kwai zvino pasamabhodhi apa tichaiti pressure unnecessary pressure ndinonge zvinoita kujimu just kungoti tigare ndiri fit asi kudla handisi kuzo ipapa imigaizika kwai muri kuwandira junky food kesi ndo inonakazve ndo inotonaka junky food iyoyi ndo inotonaka haiwa zvangu kuzvinyima pane asingafi ini chero ndikadla junky ndikafa iwe ukadla healthy asi tichangosangana kugodhi kuya rikandizvidlire zvangu rikandizvidlire junky food inonaka iyoyi uda ndile masaladi zvinhu zvisinganaki zvozve mazishisha masichi ichiti kwai ndomentena bhodhi yeyi zera rangu ichada kumentena bhodhi asikana anzi nanometa seni ndikuya musangasadonha nenzira unoya mudonha nenzira uchiti kwaisa mabhodhi ndeyevanhu samabhodhi ndeyevana vana vadiki ndeyevanhu vamheno vasina mari isusu mbinga resi guys todya junky food manyama zvokuti junky food manyama kufa nezara ndakazvizama izvozvo guys maindiona ndichishingirira zvimaconflower zvimachileti naimuka usiku ndawa necharara guys dumbu rakuita kuti kuromuka ndonotsvaga chikafu aiwa hanzi sisimeli muno chaenda kuzimfest here unoona chinoitika lini ina ndisi munhu anofarira kuenda pane vanhu vakawanda especially vanhu vasiri vanhu vangu like madiaries and stuff handifariri zvinhu zvakadaro vanenge variko but remember kuti kune wakazara vanhu vakawandisa stereki saka ndisingadi ndosamuchona tisina kuenda kubendi kuleicester kuya ndakatonyatsoramba kuti andei kubendi kuleicester tatengwa matiketi ndikati maya sandei kudentora andei kudental lapsa andei kumba tovata kati andei no quite justification mungagoti makatasane mari yani but it's true lin
chero ndikapandichadzoka kuti Africa utarise dei ndichitongolambasta chikafa handitombomiri ndifenenzara iwe unoti zera rangu ndichada kuonekwa nani tatina ndozvandakatoregera izvozvo tatenda the reason why I didn't go ndakatoti vanhu votoranzi musaenda panenge pane masimba strip panobuda mashoko ndikati the reason why I didn't go because ndaitotya kuti panozobuda zvimawa takaramba tikati topinda kudheni Tanyama, how are you? Takatofamba usiku zvedu takatopedza kumanguva ma10 kunoku kubhora kwakati yaitiri kwa but kati kunoku 2 hours drive ndikati handei tichitaura nyaya takatodriva tichitoenda umba isu asingadi saka kuzimfest handizivi togona tsvaka kuweekend and it's only for one day zvinozonetsa and life is short. Zvako iwe Tanya, tell them zvako difference ranjinzi kwa muri kuita diet what pakaipa chazodoya chihombe chaicho icho chimariana ka icho chazoya chimukunguru guys chimukunguru chazouya mirai timbochiona tosvika papi mirai timbochifamba chimbochifamba tione zvafa yanyanzogara zvakanaka ndoyanzogara zvakanaka ndinyatsofamba chonchi tichinyatsokutiwonera pamwe chete kristu titemuonera pamwe chonchi uye asi unyatsodira usosi zvakanaka unai guys ndinachilisiye ndizve hafu ndinotanga nechihafu ichi chopinda pane chihafu chechipiri pinda muhafu yekutanga pinda muhafu yepiri tonochihafu yasvika Mariana yasvika guys ndinozonzi muna experience alive aiwa indazvifarigwa zvangu kuLondon guys zvimwe ndezvimwe UK indazvifarigwa chero mukati chii ndafara Bora mas ngodona uchingobuda mukati mwedo kodonezereko guys mazvona ndiri balance chibalance chakawadisa pandiri guys musatombondiseka zvenyu niya mebalance ame balance Anzi zvibaye wega ndati zvibaye tindadi guys ndingandi zvibaye vabvutsi vakafa ko guys unenge usingokufa kuriko guys ndandi zvibaye kula Mariana mbira chimbo chinja kamera muchimboona zvinhu singaito chikomba singaito
So far, so good. Uzozvinyanya kutsengawo. Uchanozvinyanya kutsengawo stereko. Murume ngaatsengawo pagentleman. Murume ngaatsenga pagentleman yo. Are you not missing the kids? The kids are fine. Are very much fine. The kids are very much fine. We talk every day. Every day. In the morning and evening we talk. Kama maskati wakada utafuta video call dawa, wani video call ni wani wa for Africa. Mbona mimi ndisina video call, anasha kira please. Hold on. Ngati konje nina anogara kuno kucha abanogara kuno kwatogara masantezi mwatogara tenezi vanatu ku Africa masinga wani mapepe kuya kuti niwa ndakasiya zuro uno ndakasiya zuro uno apa gare koko anda kucha manje guys chafunda nacho afunda nayo ndakuta ndikuma nacho kwanza murume ari kutsenga ne whole vibe chai Kwa vanhu veku Africa mupenga iwe imo munyika muno makazara vanhu veku Africa zvisingatoiti dekuna na Ghana, Nigeria, wati ameno munyika type dzese takatozara muno ndakuita guys. Flourish Motsi, how are you? Guys, kudla kusvika ndawa kuda ndakutsva kusvika ndawa kuti ndabumbura sara nada kuti ndakuta ona ikandisiya ndikandisiya ndochiputira ndinda nacho ndichiputira ndochiona mberi ndingadambuka dumbu aiwa kana guys kwati kuenda chele nhasi chele iri kutamba kupi kwai cheusi kutamba nhasi mukoma koto cheusi kutamba please dai ndrogeze chinhu changu ichi ndirambe nacho kundikangotishingirira guys kundikangotishingirira ndipedze zviti guys ndikangotishingirira ndipedza zviti muri kuti wochi muri kuti kudiwo guys ndikangotishingirira ndipedza tapinda underground summary but hamuna network saka ndazotora mavideo chakupost live ndikangoshingirira zviti guys akarongoshingira uyo apedza vamusikana chake chondori akaenda kune shangu apedza chake nekuti ndofamba ndakabata chinhu chaari gai ndishingirire haamira ndishingirire guys kani vombotanga kuti wanongoshingirira ufamba ndakaremegura chopera rini usama chipedza toni
ndaramba ndochidiki ndindofunga asina kudya uya wayadhumepi asina kudya musikana yatopedza wena mukoma kudzeni matengere echihombe inda kuziva kuti mutenge chihafu matenga chihombe ndiripo nangeza ndakutaura kuti mukoma kuti nditenga hafu yacho vakanaya nechihombe iko ino handichagoni kuchipedza but ndavaudza kuti nditenge hafu guys zvakaoma ndaudza kuti hafu iwo wotenga chihombe ino handichagoni kuchipedza varikutaura pasaidi pangu varume hamusi kwavo vanogona kutorova kai baba handikozviwa zvakutaura ari kune hamene zvakutaura umwe wangu achigadzisa nyaya dzeodhaudha mukoma godoni paiti mai vedu vachidzoka kunoku kuita wemise kuafrica nai kwai ndotambura kuafrica kwai tinozotambura kuafrica ndamboti unotambura kuafrica but vanhu vari kuita moyo kuti munhu aonawo mukana wokuti aenda kunyika oda kuti anzidzoka kuno kuti aitei vabvunzeiwo vana kuafrica munogona kamutori nekuti life inopfuura yamina ikuno but opportunity yacho kuya kuno mamboiwana vabvunzei tell them nushuwa kaini tell them aiwa tidi vanhu vane tsika yakadaro asi iwe uri iwewo ukanzidzoka unodzoka nai sisiwa wazvoka kwai mukana ende vaudze kuti hanzi ndikuzviziva zvavari kuita because ndakatokontakta nehomeoffice ivo vari kuda basa rekufona vanotondifonera vachindiudza inenge iri top headline kuti home office conducting mukoma godon people are calling mukoma godon vanofonerwa tikanzi ndakandisiva maresponsi pane vanhu vada kuti munhu akauya azopera nhasi inenge iri headline mavapa kondini headline guys mainzwa bhatiri renyu rapera mukoma godon bhatiri lo zowi uya kuseri andoda mafuta uya kuseri kamuchadhipotirwa ziso aiwa iye ari kunditorawo ari kundionawo neziso indi kumuonawo neziso iye ari kunditipawo ziso indi kumupawo ziso tikungobaya naso tingobirirana so neziso tingobirirana neziso kozi iye akanditi indomuto iyo nditi ndomuto guys mnda ndigochinja foni iyi yapera battery mina timboenda kupalasi iyi yapera battery andika iyi yapera battery mnda ndigochinja foni ndigochinja foni iyi yapera battery kwa mukuchinya na chete timborosa nemaziso
ngosana. Sorry. Namunzo akachiti munhu wangu agere pasaidi. Andina. Ndine imwe foni aiwa tine mamwe mafoni. Tine mamwe mafoni. Tine mamwe mafoni. Ndaoshingirira manje kuti ndichipedza. Hai. Wakatoya buta. Kuzobuda kushingira chichipera sei. Akaipa. Akaipa. Choco es. Guys, ndo stoza kufamba ini ndakuita ini. Ndomba munari homeless. Ndomba munhu anoshida chakambodyiwa guys. Munari homeless anda chunjambodyiwa. Bekuna anoshida iri chunjambodyiwa munari homeless guys. Anoshida iri guys. Ai, ndakuita. Gantung pe ayo pak. Langsung, ben guys ni bocin Japon chat.